Another businessman who is also an aspiring billionaire by the name naSir Wicknell Chivhayo has once again today gifted, out of the many artists, Ras Caleb, who is a Zim reggae dancehall artist from Bare, a vehicle Toyota Aqua. This is after Ras Caleb had released a song, ZIG Mari, trying to promote Zimbabwe's new currency, the ZIG. And for the money, 2 for the show. Tozokera murand kuno tora samo akandi 1 zigi, 2 zigi, more zigi. Cash in me pocket, jga zigi, take zigi in the po zigi. The gadzire budget 1 zigi, 2 zigi, more zigi. Cash in me pocket. Retouched. Ripa duze nemisodziga. Pandukushinga kuti isabude misodziyo because zvandaitirwa na naSir Wicknell zvikuru maiziya munozva last year tichinda kana kunosimbisa musangano kunoperforma magala nechichi vanhu vamwe vatanga kupopota achituka but zvamanje masports apa apera apa inangu namwari wangu takanaka zvandainamatira ndizvo zvizvi kuti tikwanise kuenda kumberi enda paNaSir Wicknell vabva vangoti ka1. This is going to benefit my family, it's going to benefit my friends, it's going to benefit my career even. Kuma show kuya takuenda zvakanaka tichakwire bhazi kuenda kushow because of naSir Wicknell, because of musangano ED uchi maiziva 2030 maiziva zvinhu zvacho nahama1 kana ndati handisi kuziva ndoti chii exactly but ndofanira kungozokwanisa kubata ruoko rwaNaSir Wicknell ndichivatenda one day. ZIG was inspired by the new currency in Zimbabwe, inonzi ZIG. Saka when I was hearing about about the new currency, the song just came to me like that. Maizia. So kuti tabatango maya studio na DJ Fantan and everything just worked out by maskati. Tanga tatopedza kurekoda. By 8 o'clock manheru song yanga yakutotenderera and I'm just happy kuti maZimbabweans are kufarira song and everyone is positive towards the new currency. That means a lot because inini ndiri munhu anoda Zimbabwe. Maiza ndo nyika yangu yandakazvarirwa. Ndo nyika yandinoda nemoyo wangu wese. Reporting from Enterprise Castle, Robert Bamu, Chronicle Tower News.